Welcome to BBC, Bocha the Blessed Country. This video is inspired by Wakanda Forever. Oh. Tiri muno mumu village rebocha. Tinasisi Melissa, shamwari yangu ini. Na mukomareketai, au kohi mukomareki. Tane 3-4 months down the line, mukomareketai chido nyengani, Melissa urukuramba, akati musikana chaya ure hunu, unomboramba mwedzi 2-3 wechi 5-6 wozobvuma. Hino zvadaro. One day, tiri kufamba na sisi Melissa, tiri murodi. Haikona huta kumashure pipipi, munoziya tumamnisa ndasun tuya, twanga kari kumasure. Tacheuka, ndi mukomareketai. Makadini mababy, tikati tinofara kana mchifara mukoma. Stay glued and tuned. Tichibika edu matikiti na mama V rice. On. Miracle! Bring rice, me want to cook rice, money. Mukomareketai yanga sina umbunya nyoshata. Beard gang, hard nipple, broad shoulder, nekaguvdende. Ndakaona chaka. Ndi birida. Zvadaro paya, zvikazasika napindai mumota tiende ndikumhanye pamaklinika panzva dokotora. Before you know it, takaona mukomareka achibuda nemukadzi nemwana muchipatara. Melissa waka breathe the fire, she breathed the fire. Zvikazi let's go, I can't stand this woman. Ndikati shamwari mwe wafiyo ndichikumuda. Mukadzi yasvika. Zvikazi namukomareki, iyi hanzvadzi yangu yekwamundingi maklinika ari kure saka ndakamuta yabarire kuno. Zvikazi nemukadzi, makoti chimichigare mberi. It's a blessing in disguise. And is kana ndakabitira shamwari yangu, I go and seated in that Nissan Dustoni in front of that car. Kutaura izvozvo zvindiri kumba kwamukomareki. Ameno kana ndakabhaisa. Kutaura izvozvo ndamukira kubikira mhuri yese mupunga. Sweet mama V, sweet rice. Wambo mixa nyo ni digite. Mupunga, unaga.